Hi guys, welcome to Sim Celebrity TV. Tatsoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tom Jones, one man one kokiro, achinyomba Passion Java panganai by birth, muprofita wedu wenhema. Muprofita wedu wenhema akanyora iye achiti Winky D wrote a long letter apologizing, asking Mota kuna Sewik ni life kamunongoziva mega. They have been trying kuda kubribe Winky D, but Winky D akangwara, anongoita zvinoita Thomas Mapfumo, ndosakara vasingafare vanomutsvagira nhema dzega dzega. Saka Tom Jones, one man one kokiro, anyora iye achipindura zvazvanyorwa naPanganai muprofita wedu wenhema achiti iwe neni tapera wangu, ngatimbobvuma kwete kuda kuhwanda negafa. Meseji iyi kudai wanyorera mukadzi wako ari kuti une kadora umbozamawo kumufambirawo basa, ari kuti ari kukunzwira tsitsi, hanzi kumeso kunge manyoka atsikwa namabhirijo, ndozvataurwa naTom Jones wala one man kokiro. Saka mwana makatarisa guys, Tom Jones naye ari right zvake kuti abvume kuti apera, because Tom Jones akaita mukurumbira madhezi aya paakamboshorobodza hurumende naED achivatuka zvisingaite, vanhu vakamufarira zvisingaite. Munongoziva mega, as long ukabuda uchishoropodza government sezvo ichititambudza munyika, vanhu vanofara. Ndopakaita mukurumbira akambodawo futi kuzara uku kunana maititu asi maititu munongoziva mega zvekutukana nevanhu havachazviita. Saka Tom Jones abvuma kuti ndapera, achidedzera kuti newewo Panganai bvuma kuti wapera, because muprofita wedu wenhema naye apera guys, munongozviziva mega. Kana achitoita zvinhu zvechechi zvenhema izvi zvaari kuita izvi, ndo paanotopera zviri wese. Asi kana akauya akasikotukana nevanhu, anotanga kuita sei kutenderera pasocial media. Saka each and every time anoziva kuti gafa igafa revanhu, saka anachida kutokonya gafa. But munongoziva mega muprofita wedu wenhema akatodedzera kuti iye ndiye akatanga nezita rinoti gafa. Chii chakadaro chinenge ngozi? Isusu zita rinoti gafa torizira kuna Winky D, kwete kune muprofita wedu wenhema Panganai Passion Java.